Imi zviri izinto zvamunotoona nje. Ida. Amutombodi kana kunetseka mukuda zviri simple. Aini zviri izinto zvandoda. So ndongoda kungopinza. Ndotobudisa. Kandi kafunga kupinza ndotopinza easy. Ndakufunga kubudisa ndobudisa easy. Ndo zvandoda. Handidi zvokuswera unatsika. Zviri tight. Kuti zvukunzi mune matombo mukati kana kuti hazvipindiki kutotarisa kuti zvichada jekama. Haina ndidi zvonetsa. Unopinza wotobudisa. Wopinza pafunga kupinza wobudisa pamwe zviri easy. Kwete zvenyu zvoti paunofunga kupinza wototi Mwari yakuda kupinda. Paunofunga kuti wakuda kuibudisa. Aini tsoka yangu yakatochaira bhutsi yangu. Ndinongopinza easy ndotobudisa. Bhutsi yangu yanidze. Inongozi kwamba yabuda. Kozi ndakaisunga zvakanaka kunoku. Iri lusi. Ndichatodzidzirawo masungira mu. Aiwa aina ndidi bhutsi inonzi kana kuti bhutsi rakavhurika. Ndidi izvozvo. Kana kuti kari tight. Ndopfeka ndichinetseka. Ndoda ngonera kupinza ndopinza easy. Ndobudisa easy ndobvudza ndopfeka izvo. Ndo zvandofarira pabhutsi zangu. Ndosanywa ndiita sense. Ndinotongoona everyday. Kupinza easy gumbo rangu ndobudisa easy. Mukangoti makupfeka bhutsi